Taurisa. That you know so you know take. Chopani go kumiro reke kwa mwingi. Dana ala chopani. Bali matangira atakaita. Vanhu zvavakaita. Wakaita vanhu kusvikira ndaigi kusvikira chikisa. Sematangira. Maupinza pai. Ndegeza pai. Ndege. Vaupindira. Vanopinda. Vaupindira emba maita Vakabva vachipinda. Akaita kunge vasina kuzoti mamwe kuti ude kutanga. Kechi 2. Taura zvavakataura vachipinda. Vangopinda vakabata musoro. Aya vaitoziva kuti munopezwa. Vaiziva kuti munopezwa. Ndekekutanga. Kechi 2 vakazomushedza kumba kwavo. Ndakasvikira vanga vasina unyatsopika chaizvo. Vanga vapfeka sipi yamujanyeripo. Magariro avakaita pasofa asiri. Vakabva makumaone. Vaona zvese. Kuboita sei. Azora unotamba. Wadzokera wakakunda mezi. Wazoita sei. Pandazona kechi 3 pandakazotaura. Kechi 3 wakaita sei. Ndakasvikira futi Wari? Wari pai. Pama. Ndochaisa foni pamavo ndosvikira vakagara. Watonishedza. Wari. Ndopandazotaura navo ndakundika. Welcome to Lakerma Consultants, where your financial success is our priority. Are you a foreign national in South Africa or abroad? We make it easy for you to start your business with our FNB non-resident gold business accounts. No need for a permit, just a valid passport and you're ready to go. Plus, we offer CIPC company registration to get your business officially recognized. Secure your future today with an FNB non-resident gold business account. Simple, fast, and tailored to your needs. Check out on what FNB non-res account can do. Check out also on our company registration promo. If you need any assistance, please contact on details shown on screen. I'm sorry that. Noise. Taura zvinu. I'm sorry that. Ndinoitwa good week. Ndava nenyaya yangu. Mari apo yakanyenga mukadzi wangu. Akanyenga mukadzi wangu. Mari apo. Amai vanomugara mukadzi waGodwin. mushure mangu yavandibhejera bangukuti ameni kana makandiramba munhu muchandida kana nguva yakwana ndopandakazochenjura ndakufambidzana navo ndopandakazodza murume wangu zvandiremera hama yangu yengorova ndopandakamuudza tsanangura ikuda nendiri taurisa That you know so you know take. Chopani go kumiro reke kwa mwingi. Dana ala chopani. Bali matangira atakaita. Vanhu zvavakaita. Wakaita vanhu kusvikira ndaigi kusvikira chikisa. Sematangira. maupinza pai. Ndegeza pai. Ndege. Vaupindira. Vanopinda. Vaupindira emba maita sei. Vakabva vachipinda. Akaita kunge vasina kuzoti mamwe kuti ude kutanga. Kechi 2
taurai zvamakataura vachipinda vakangopinda vakabata muromo aiwa vaitoziva kuti munopedzwa vaiziva kuti mukupedzwa ndiri kutanga kechi 2 vakazomushedza kumba kwavo ande vasvikira vanga vasina unyatsopfeka chaizvo vangapfeka siti yavo kuti yange magariro vakaita pasofa asiri Baba kama kuone. Kuona vizuri. Kuboita si. Azora unataka. Wote kia wakuna miezi. Wote ile. Baada zona keji 3 baada sita. Miezi 3 wakaita si. Ndio washikira fuka. Wale? Wale pai. Mama. Ndio shaisafuni mbama wao ndio shikira wakati. Wale watu mshitsa. wale. Ndio ndio stara nao ndio ndafunda ndakundika. Ini ada je. Belum ada ni. Oh, amai. Masuk sudah bang. Tashinzo. Masih. Wakundika. Azvisirizvo. aiwa mataura side ring kimataura side saka zvakira zvatiyo vapedza side run navo mapedza side ring Wakakumanikidzei. Bamukuru avo. Wongu. Wakakumanikidzei. Makaitira pai. Mbamani. Ndapai. Ndekwedu. Ndikwani. Kwedu tesi. Kunyujezi. Wakasana. Katunu. Ava vaitera kumunda. Mairambe. Ndakatoramba. Wakatuka zvamumanikidza. makaita sei makamanikidzwa makaita sei zuva racho ramamanikidzwa Hapana, uchandiita asi ndakazodza murume wangu kwapera chimazana ndati hana yangu ikuruwa papa ndamudza chokwadi. Mazuva mangani. Papapera wiki. Ndopandakazomudza akati dakuona kuti chokwadi bva handiti vataudze nemameseji ndoona kuti chokwadi here ndopandakavataudza mameseji atoripo. mwana wayangata Ndezvamainondisura. Kozokupamburisa kupfeka makazvitenga. Kwete ndinogara ndafamba ndinopfeka. Ako ndinoramba ndogara ndafamba ndinopfeka. Pete kunyepa ngavataure chokwadi kwete kunyepa. Kana zvekuvapindira ngavataure chokwadi handopenda ndavapindira mubhati. Ngavataure chokwadi. Saka tenda mene amuna kuti nditazoneka vakadzika nasvika panosvika pamusasa nepamuzanyi imudaro zveshokwa abudzoka kwawe ifunga zvakaurika pawazvinza ndazvinza uda mukadzoka mukadzi mundomuda Ndikumauya. haana mukoma kubvira pakatika izvozvo avari kunditiza Wakunyara. hatikumbosangana Asi murama yanyika. baba ndovangu chete ana mai ndovakasiyana Basiyana. Asi lazvo. Mukoma kuti muwirirana. pazvakaita inini ndikati mukoma wangu hapana chakaipa nditika ndobva ndataura ne ndikati ko mukoma chii chakaitika zokanzi mweya wakaipa wangwaita sei wangwandibata ndikati zvinoitika paukama anditika but zvinhu zvakadai so zvinonetsa kuti tichiramba tichigara panzvimbo imwe chete tarisai kumunda kumusha tine umwe munda mimadi kuti mudzokere kupi kumusha kubhozi kuno kumunogona kungoonekwa kune imwe nzvimbo imi nemadzimai angu musisafambidzani but vanhu vanondudza nemakuhwa tozoshandisirana kana maweapons zvakanzi inini kumusha inini ndo nyaya ndakabvira yakafana izvi ndakatombobatwa nemukadzi wemunhu saka kuti ndidzokere kupi hazviiti ndikati its fine ini ndakupai choice saka ini ndakungokusiyai pamba panapa mutora ini mudzimai wangu ini ndokuendwa kwanendaini zvakanzi izvozvo ndichazokuudzai chimusi wa17 kana wakwana ndobva tagara ndikati mudzimai wangu ndobva ndirondedzera nyaya yese nemapindiro akaita mukoma wangu bhozi mukoma wangu aitaimira inini kana ndaenda kubasa obva apinda mukicheni mukadzi achibika ndaitogona kutosvika dzimwe nguva vatori vese mukoma wangu aibva atongobuda mumendiyo but inini ndaitsangu kuti ndo mabasa akanoita but handambotarisira kuti angasvike kuzodai pamudzimai wangu handimapaona saka mukadzi ndobva anditsanangurira nyaya yese mafambiro akaita ndikati allright iwewe handakukurova pana chana ndaona nyaya yewataura handitika ndikatoroka ndikakuita kawandiro nemagariro andiri kuita newe ndiri kuti sasa but nyaya iripo ndeyekuti mukoma wangu
haasi kubvuma defeat, acharamba achikuda sezvaaikubhejera kuti ndinokuda. Zvakanzi kana zvinhu zvadaisiwa angazoda ndikati alright ini ndichaenda kubasa nditika ndikuda kuti umutange nditika umutange pafoni dzake nemukoma tandatoka tatobva kunotaura tese. Zvakanzi ishave ndikati azvechuwa angataura kuti ishave but ndokaitsokake nditika ndovanambi iwe ndoda kuti uchimutanga ubvume wega kuti iwewe ndokwanisa kuregera semunhu wandanditrust nditika but uyu mabi ako uyu hazvina kupera ndokaungake. Sokanzi hakuna zvakara ndobva amutanga mukadzi wangu ina handitori kubasa zvangu ndobva ataura zvaanotaura ini ndadzoka manje kubva kubasa ndobva svika bva ndiratidza ichi mameseji zvikanzi shuwachi komako ndataura naye uyu ndandisingatarisiri kuti angakuvenge kusvika paextend yakadai akuramba achita keroni mameseji ese ari mumufoni. Kwaloke kumadziva chishingira ndewa baba mameseji aitopawa kuti vayore ndinefapindira ini mameseji aya mamwe acho ari mufoni vanga vatumaiwa mukadzi wokuti vatireve vamukura vada kuona kwabata manhemungu saka ndinekanga ndinefunda pechiri mafoni vandavaisira mameseji ekuti ndakabvuna ndakati ndimani zvati ndinama inashera saka ndakabva ndavaudzi akakumashobu ndakama inashera kutaura nemi panhamba dzavo dzakadai dzakadai avo vondikipindura sekunge ndini inibva ndakupindura manje sekunge vanhu saka avo vaifunga kuti ava vakutaura vautaura navo vaitaura nemuzvireka ukoniswa 27 mmoja anakumai kuti akakangasa amaini aitaura asi pakutanga kusinyaya paguma ayakayakutakutsaza zvesiwa inona vachikudanana handi uyo angasina kutaura unaweza kuulizia kuti akafika naye ndikobvunza zvangu kuwedza kuondumisa chipenyu mukutaura kuti kuivaitaona ndimaipindura kuwedza kuti uyo asi aitaura mameseji ndingaitaura samuwedza kuulisa kuti zvazvingazopera masaka chakamuchenesa moyo kuti mupindura ndinobiyei chii kuchena moyo kupindura ndinobiyei kuvinga murume wedu atadzira mumunhu murume wenyu atadzira mumunhu inimo chena moyo kubata foni makutopindurana naye saka nechiri kwechita nemurume wenyu kuti pakadzovani ada kunyemofu pfungwa dzako dzokuti mukoma vanofanira kudzokera kumusha kuti iwewe imba yako nomudzimai wako upfuurire mberi. Mazvinzwa here mukoma zvotaura nemumwe unozvikwanisa here zvako hakuraramira zvino imimi imba yemunina yeparara here panenge kupi wozi prazi mukudiwo prazi amukuti mukuda kurarama munhu ruregerero rwenyu dai anga ari mukadzi wokuti mutoro zvino uyu mukadzi womunina wenyu wokuti kana mangwana ndimi notonzi baba nevaneva vatiri kuti fani muono wandinawo endai mumusha zvokuti kunoni zvakaoma kana kuti zvakadii ngazvinooma muriko
Nyeri kutorwa nomunyengene weiyo kumushaya kwamakanyenga mukadziwo yakapera sei chienda chimushanyidzokera kumusha Alright, pamusoro ndakuda kuti nditaure since ameguru ane zvaazotaura. Apa ndaida panipada kuti ndingovajekesera nekuti ndakazodanawo amaiguru ndatuma munhu kuti amaiguru nyaya yemainzwawo here vakati bamunini sori ine zvakaita sei zvakaitika but imimi bamunini ini ndiri kufunga kuti tidanani pasawanike apo ndakati inini ndiri munhu anotya Mwari hatitenderandika ko ndinokudai imimi muri mukadzi mukoma wangu kuti zvaita sei ndobva ndaita sei ndobva ndataura mameseji kana mameseji makatarisa ari ndoda kuti mungovaona avadhifenda mavaverengawo mameseji kuti vanomaziva here nokona kuchaja mombe mpo ngatinyarare nemadzimai tinyarare nokona kucha mombe mpo asi ukona kutoa mumaawatombodzibopa chete ndedzei izvozve chinja tinonguvaka chinjozidzika chete iwe mukadzi wako nomudani kasana kuvimbika ndo matauriro angu ini ndoda kuti ndo matauriro angu akapfava nokuti akuzendamira straight kuti iwe usapote itsotsi ndo maonero angu amama avada kudzorera titifutati wanyengwawo ndonyengoni dzorero kwandiri azvinzwa marwadziro enge nyaya yekurwadzisawo but tinovake iya baba wamendei it is easy to say no nyebe ana mshongo vaida 2 times kana ukochema vatoitwa nai vakataura before kuinda konzwa nabakuru vakuzotaura vaitwa handinakona vataura mumwoyo ndainyararai vataura amai uyu kwauyu kuti amai avainigarira bere madespiti here mamboita mukadzi nazvo hamuna kasi amai avaita ndifensi kuti ko kunyepe kasi mumoderi mumwe akanyepa pane zvinhu zvaakada amai ivimika pane zvinhu zvamaimitiro zvamboti adi but anyway handingakupe mhosva uyo aifanwa kuzozidzora kuti but inini ndiri mukuru shamari ini ndinongokuchaja kuti ndinozichaja mumbevi ina pakutadza kwakadai izvo unodzida here ndomubvunzo wangu zichibva kune mukoma wako unodzida toda mombe ina iwe ndomukuru futi kaiwe toda mombe nembudzi ndomafungira nokuti kamusiya murumoyo ane history yokuita izvozvo audaita but ndingoti ndingoda kudzidzisa kugara zvakanaka obvisa mombe ina zenda kunininawo obvisa mombe imwe chete nembudzi zuva yakuno nekuti izvozvo ndapedza kurara ndanzwa achikumbira chikumbiro chokuti watsanangura wabata tembo wapedzisa ukadzikira kumusha ndopedzisa mubvunzo wangu zvokuti tembo pane mahectors mangani pane 5 but kumbo kwavo ukiri wakomana kwedu asi chingori 2 chete kumba kwavo kune 3 hakuna here ane mainterest anogarika nayo kuti anokwanisa kuuya kuplaza
anotogara ipapo aripo munhu watoripo saka muroti vakomana mese muri kupurazi uyu anga akasara kumusha ndiye kune imwe lendi saka apa akazoitawo nyaya dzake akazokubatsirwa necho aiwa ndakaita ndakashedzwa nemukumo wangu akandi ndive ndichengeterwa kwake waichengeta kupababa panani hausina zino ende anogara zvakanaka ende unogara kure nemukadzi womumwina wavo usinga arespektisa amaini wavo ndizvozvo ichikauka saka pawaibata amai ava inonosaina aikumbira nomunyina wako ayo kana musango inowanikwa ndiyozve kumbira kuregerero akudzikisira ndiwo wanoburirana naye imi yangu nongoenda iri mongenda muzivozizvizvana agona kana pane mukadzi iweoti inyika zvimwe zvese ungatambe nazvo mombe ungaurayi iyi nyika iyi ndiyo inozi nyika waiti akushamari inonosaina mune mombe ngani mumba hauna mombe une chii moita nezvenama andikorokoza mupei 3 months anoisa mombe nhatu pamombe nhatu ipapo pamina wako pa3 months ipapo ndopane mombe edu nembudzi unomhanya kwamama omhanya kumingi omhanya kwamama 250 yedu tinoda ichifamba mumombe nembudzi wazvita chena unosaina mwana wame unosaina unogara zvakanaka kana maita dambudziko mukuru muri chichawo wainai kana maita dambudziko mudzoka